Tinokuchingamidzai zvekare on your favorite channel Papasha TV. Nasi tiri mumusha weEpworth, which is about 30 to 40 kilometers from the Harare Central Business District. Nasi tiri panonzi pa Pool of Death. Vanhu vakatomedza dhemu iri kuti Pool of Death after vaona kuti vanhu vakawanda vaienda vachinozvikandira mukati medhemu iri as a way of suicide. Saka nhasi regedza timbokurukura nevagari vemuEpworth vachitiudza kuti zvakatanga sei kuti pazenge pane dhemu rakadzika kudai ende zvichiri kufamba sei. Okay, tabva tasangana namadzibaba avanogara muzasi mePool of Death vachirima vachishandisa iyo mvura yavanotora pai yavanotora mudhemu. Makadii madzibaba? Takasimba mai makadii? Tinofara chaizvo. Taona muri kutoita kacho tuna makerosi akutoibva. Ndizvozvo. Onzombe nderekuti ndakauyawo pano nditerawo mvura iyoyi. Asi ndichienderera mberi ndinokuona kuti mvura iyi yakabuda mushure mekuti pakati kwamining kumakore kumasure. Saka zvakandidedzo pano mu2012 zveshuwo dhamu iro raine mashiripiti aripo raidya vanhu vachipinda mariri vamwe vachiuya kudhambuwo nevanhu vaiponda vanhu. Saka zvinhu izvozvo zvese takasangana nazvo nokunga ndava nemakore anosvika ndakunanavira 12 years. Okay, madzibaba regidzai ndimbokudzosere masure. Mataura muchiti makabva muchiuya apa pamaibva kupi? Ndiri mugari wemuOffersville 5952 Offersville. Okay. So makabva kuOffersville muchiuya apa? Ndichiuya muno muward 5, iward 5 inoyi yeEpworth Quarantine. Okay. Saka imi kugara kwamucha itori full time mutori panapa? Mushure mekuya kwandakaita miti yese yamunoona iyi ndindakaidyara mu2012 kusvika nhasi. Saka ndandine company register ndiri principal director weWheat Spring Mining Private Limited. Ndakaregurizwa nehurumende mu2020. Ndine ma-investors andakawana ndowakakwanisa kutenga musha uno wese wedhamu rese utori muoko mangu. Asi donzvo guru rakanga riripo nderekuti ndatera mvura iyoyi ndikaishandisa. Ndine maproject anoti nursery yemiti, maherbs, maflowers kuti ndizotora dhamu iri inyaya yefish farming. Pozoita nhau yemining ndo company yakatanga kurejeswa yakaita kuti ndizowana musha uno wedhamu rineri. Zvokuti Epworth yakabenefita water plant kubva paproject yatichaita pano. Alright, mataura zvefish farming. Fish farming. Yes. Saka panapa mutafuta zvefish kuti mushandisa mvura iyoyi. Izvozvo fish dzitori imomo dzakatopinda mudhamu imomo kumakore ekare. Saka tinotodenzwa rekutodzivandudza tichiisa dzimwe itsva tichirima mudhamu irori. Okay, but ndiri kunzwa kuti mudhemu mutori nevanhu vanenge vachiswima. Zvinozobuda zvakanaka here kuti vamwe vari kuswima imi at the same muri kuita fish farming ipapa futi? Nhoroondo iripo ndeyekuti kuswima manotoda kugadzirwa maground akasununguka nekuti nzvimbo iyi iri death pool haina kusununguka kune vanoswima nekuti mune njuzu dzinototora munhu even ari kunze even ari mukati imomo. Zvakatouraya mukomana wekupedzisira akatourayiwa nenjuzu zvichireva kuti munhu akatopinda achitoswima achigona kuswima asi kuti zoti azobuda imomo akatadza kubuda akabva adhonzwa kubva aurayiwa seizvozvo. Okay, madzibaba ininiwo nekuzivawo kwangu hangu satoko. Alright, handisati ndakambosangana nenjuzu but ndichingonzwa kuti nekungoonawo mamovha right. Ndopandinongoionawo ipapa kana nekuiona mumabhuku handi. Saka imi njuzu pane akatomboita face to face nayo here njuzu yachona kana kuti zvingori zvekutaurika? Nhau yenjuzu inhau yemasvikiro. Vanhu vanosvikirwa nemweya yayo ndo vanogona kuona zviitiko zvakadaro. Ende zveshuwa nzvimbo inoyi inotori nenjuzu. Ende ndinorangira mu2013 masvikiro enyika ino yese akatomboya pano vaine urongwa hwedhamu irori nedambudziko rekutora vanhu kuti vangamise sei nhoroondo iyo vaita awareness yekuti no nzvimbo ino inzvimbo ine zvinorarama zviripo. Inino samadzibaba vamunoona matare aiwa atoripo. Saka ndotoziva kuti musha uno uri pano wakamira zvakati zvekuti njuzu idzi ndotoziva kuti dzinobva pano dzinoenda kwakati dzinonogara nguva yakati dzinodzoka zvakare ende pane zvadzinotoratidza kana dzichinge dzadzoka. Tinotori nemunamato yatakatodzivakirawo. Munga mukaona mukati mune munamato uri kuratidza kusakara.
munamato wekutoti kudenga kwatendera kuti itai zvakati nezvakati. Ndo zvakatombomisa matambudziko edhamu rino. Raidedza vanhu kubva uko vachiuya vachizvikanda vega, vamwe vaitobva kunana mabvuku, vamwe vaibva kure. Asi izvozvo zvinenge zvadzikira kana kuti tingati zvati kamukei kubva pakuvaka kwatakaita munamato edu. Okay, ndambotaurawo nevamwe vandataura navo vaviri avava vanga vachitaura ivo kuti mazuva ano macases evari kuuya vachizviwisira mudhamu akadzikira. Saka batingati here minamato yamuri kuita imimi, minamato yamataura kuti makaivakira apapa ndiwo minamato iri kumisa kuti vanhu vasawanike vachiva vachizvikandira mudhamu? Ndinotenda nekuti dambudziko iroro ichokwadi, pasina munamato zvakange zviri carry on. Kuti pamwedzi miri kana mumwe chete tairasikirwa nevanhu vaitorasikira pano. Asi iko zvino takuteta gore pamwe chiitiko icho chisina kusangana nevanhu. Saka manzwa vanga vachipupura chokwadi ichocho. Okay, saka iko nezvipani nguva yakareba sei pasati pambowanikwa awanikwa achizvikandira mukati? Kuzvikandira chaiko ndinofunga takutotaura kuti kana pangasvike chikamu chegore kana kudarika. Kuzvikandira, asi tiri kuti akapedzera kushaika uyu akanga aita zvokupinda achiswima obva atorwawo nenjuso. Ndo chimiro chaakaenda nacho. Alright madzibaba, ndamboona umwe wechidiki watambotaura naye panapa. Iye anga achiti iye anotopinda otoswima kubva wakatangira dhemu kusvika rakaperera uko. Saka vechidiki ava haasi panjodzi here kana iye achiwanikwa achijambirawo achiti ari kuswima, imi muchitaura nawe kuti umu mune njuso? Ari panjodzi. Ndo vamwe vanhu vatiri kuti dai ramangwana rakajeka rasumudza nyika tovavakira kwekuswimira kunenge kwakachengetedzeka, zvinoita kuti mutambo wavo wekusima uenderere mberi. Izvozvo ndo zvimwe zvinonyanya kuita kuti vana vechidiki kana kuti vamwe vanobva mumusha vanotera vanenge vachiswima votozopedzisira vakuita pfungwa yekuda kupindawo futi kutera ivavo vobva vasangana nedambudziko ichokwadi. Okay, regedzani mbokudzosera futi zvekare kumashure. Imimi manga muchitaura muchiti pool of death iri riri kukubetserai zvakanaka muchiwana mvura dzekuita farming, but to a community arisi a threat to the lives yevanhu? Because kana muchiona pano pakaita makesi akawanda ekunzi vanhu vanozviurayirapo, inathingi ndinofungawo hangu kungofunga kuti pamwe zvinogona kuramba zvichienderera mberi. Saka imimi dhemu iri kwamuri munoriona rakanaka here for the community kana kuti rakashata? Chokwadi dhamu rakatinakira, asi kuti dambudziko rekuti kana paita maproblems akaita seiwayo ekuti vanhu vanouya vachizvikandira. Saka tati isusu sekambani yeWheatspring Mining for the meantime takaloketwa panzvimbo yedhamu rino, tinova ashua Epworth kuti dambudziko iro chapera zvachose, nekuti tichavaka jurawo rinenge riripo richiratidza kuti nzvimbo iyi yachengeteka, kusina munhu achabva kunze achiuya achipinda muno. Asi nekuda kwekuti mvura iyo yanga inobatsira vanhu, saka maona kuti takabva tapa donation yewater plant kuhurumende yedu. Tine donzvo rekuti mumwe nemumwe anga achitera mvura iyi abatsirika ari pamba pake. Nofunga ndo ringava donzvo rekutanga. Asi vechidika tiri kuti dai hurumende yatipowo zvakare dzimwe nzvimbo dzatinovavandudzira kuti vaendewo vanoswima vari ikoko kuri kunzvimbo kunogona kubetsera kusina njodzi dzekuti vanogona kutsakatika zvachose. Zoti kunoku kudhemu kune problem yekuti kwePorth dhemu vanhu vanongouyawo zvikandira, kunyanya vaya vanenge vachinetseka vachishaya chikafu, munhu akapererwa neupenyu akagumirwa anongouyawo zvikanda mudhemu imomo. Kana kuti munhu akanetsana nemurume wake kumba kana nemukadzi anongoona last option yake iri yekuzvikanda mudhemu. Plus vana vechikoro vamwe vana vakutongo havachaende kuzvikoro vangoswera vari padhemu ipapo vachiswima vachiita sei. Saka ndo zvandinoziva hangu pamusoro pedhemu, asi ari kukuwadza nharaunda yeEpworth nenyaya yekuti vanhu vari kushaya chikafu vouyawo zvikandira imomo, vamwe vonetsana kudzimba vouyawo zvikandira imomo, vamwe vanoshungurudzwa nherera chaidzo dzinoshungurudzwa dzinozongopedzisira dzoti last option dzouya dzozvikandira imomo. Vamwe vana vechikoro chaivo vanouya havachasvika kuzvikoro vanongogumira padhemu ipapo vachingovaraidzika nedhemu iroro. Okay, ite maita basa nezvatanzwa, but mungangowo here muchiziva kuti akatupa dhemu iri sare kuti pool of death ndeyani? Handizivi zvangu.
zvinhu zvandakangokura ndichinzwawo nekungogarawo mundane 7 years ndichigara muAirport pandakangosvikawo ndichingonzwawo stairo randiziva akatunhidza zvangu. Okay, asi mutori nevamakambosangana navo here kana kuti vamakamboona vawira mukati muvanhu? Ndaingoita zvekunzwa. Vamwe vacho taizongosvika vanhu vakangoungana zvinzi kwatotakurwa vanhu vatoenda kwafira munhu especially pane 2021 pane vamwe mai varonzi vakazvikanda imomo wanisana nemurume wasvikira murume wane girlfriend wangobva kumba kwangouya kunozviwisira imomo but akazosvika watakurwa vachinzi vatoenda. Okay, ndanzwa mambotaura nyaya yekuti vana vechikoro havachaende kuchikoro vachiswera panapa. Saka tingati pool of death iyi ine zvakashata here, ine manegatives here ainayo to the community, to the society of Epworth? Ine kamukezvo kainako kubva pakatanga kungonzi vanhu vari kungofa vari kufira imomo mudhemu muko munhu anenge angopindwa nemweya yakaipa kana kuti mwana wechikoro lese akashaya mari yeschool fees achigara kana nastep mother akaenda kuchikoro akadzingwa kana wiki rese osvika kumba oripota kuti handisi kuwana mari yeschool fees zvikazodai oshaya respondi yakanaka. Last option yakanozongouya oita se ozvikuisira mudhemu muno. Saka zvinhu zvinotobata zvinotorwadza nekuti vanhu vari kupererwa ukangoshaya munhu akangopererwa ari kuEpworth last option yake anongoona kuti zviri nani kunozviwisira mudhemu. Unoitwa nezita rako? Chenjerai White. Chenjerai White, une makore mangani? 18. Une makore 18. Wakatanga kugara muno muEpworth rini? Ndakaberekerwa muno, ndakangokurira muno. Saka dhemu iri pool of death wakangokura ririko kunoti rakazoitwa watozvarwa? Ndakatokura riripo. Okay, saka pool of death chii chinomhanyatsoitika panapa? Panapa vanhu vanokwanisa kunetsana nemurume wake kumbobva vachizvikanda imomo, kana kune vamwe vanenge vane zvinenge zvavatambudza vanonge vachizvikanda, kwozoita vamwe vanourayiwawo vongouya vachikandwa imomo. Kwozoita vanojambira takatarisa tobva tavabuditsa vanenge vasati vafa. Saka iwewe nezera rako unotokwanisa kutopindwamo? Ini totosvika kana even kutarisa? Ndo chipo changu, ndotojambira imomo, ndotoswima kunobata kumhiri kukoma. Okay, saka iwo ndakuwana uri panapa, unoita nezve panapa? Panapa ndinoshandira basa rapo, ndoita zvekawa zvine kupwanya matombo. Alright, kuchikoro? Kuchikoro ndaimbodzidza kumasasa park kuVital but ndakazomira. Wai wakamira kuenda kuchikoro? Mari yakazoshayikawo. Okay, unogara nani? Ndogara nagogo wangu. Okay, ungakwanisa kuti dzoti vabereki vako iwewe vari kopi? Dhedho wangu anogara muno muEpworth. Okay. Ko mama? Mama anogara kuBorodale. Okay. Saka iwewe watone makore 18 hausi kudawo here kana kuti haushuvirawo here kuwanikwa uchibatana nevezera rako muchienda kuchikoro zvekuti unozotomuka kana mangwana wakunze kana kuti chenjera iwewe apilot kana kuti just a businessman? Ndotoda kuenda kuchikoro. Okay. Saka iwewe wati unotombopinda mudhemu, utombori neva wakabetsera here vapinda mudhemu? Wawandisa. Vanotosvika kunamba ichi? 15. Hausi kunyepa? Handisi kunyepa, mazita angu aripo padombo raMwari Police. Okay, evanhu vawakasevha? Okay. Nevanhu vandaipinda navo futi tichisevha vanhu vacho ningwafiremo. Alright, saka mvura iyi inenge yanyatsobva kopi? Because ndikuona mvura yachona yakawanda, indi mvura yachona ine color yegreen. Sinina matombo imomo, matombo emasaidho ndoma inosinina ichipinda imomo, haiufe yakaoma. Saka kuti apatombonzi papool of death ikonozve pakaoma zvekuti tinenge tichitoona pasi? Zvife zvakaitika. Okay, saka alright, wati mvura unotopinda uchiswima but color ine mvura iri kuita kunge mune sewage. Chii chinenge chichiitika papa? Ndo magariro ayo, mvura inochinja makala. Saka inenge yakatochena? Alright, hapana here vamwe vari kumboshandisa mvura iyi vachishandisa kana even kuwacha for kuita safe? Vakawandisa.
tiri papool of death uyo anova umwe wevamwe vanowanika vachibetsera vanhu vanenge vazvikanda mudhemu umu vachizoraya. Vamwe vachona ari kuti anozovabuditsa vatofa, vamwe vachona ari kuti anotovabuditsa vari vapenyu, kwozotiwo vamwe vanenge vaurayiwa then munhu oya odisposa body mumvura. Saka chenjerai waiti ndiwo umwe wevakomana vanowanika vachirescue vanhu mupool umu. Saka chenjerai iwewe wandiza kuti une makore 18 and kuchikoro wakamira, hausi kuenda kuchikoro because hapana mari yekuti uende kuchikoro. Ungange unewo here zvaunoshuvira kana kuti zvauri kuda kuti ubetserwe iwewe kuti uwanike uchiproceda nekuchikoro kana kuti neswimming yako? Ini ndoda kubatsirwa because ndoda masponsa anondibatsirawo kuti akandibatsirawo ndichiendawo kuchikoro ndichiitawo zvekuswima ndichiswimirawo kana Zimbabwe kana pane masponsa anokwanisa kutibatsirawo because ini handimazii.